Mandichedza. Kwakanaka ere because ndaichidziya zuva ndinanga richinaka saka ndikutya kuti nogona kuzodzoka rapinda mumakore ndikazokundwa nemadzvinyu kudzirwa. Ndangoti naso ndikugadzirira something right. Oh, handike. Unoona Mbudziyadhura ndashanda tese zvakanaka. Ndizvo ini pandakashandoona mudhara ava vandipromisa uchi imba ndakarora. Alright, saka mudango mumwe room. Aiwa kana zvinhu zvatiri kutaura panapa. Ende kuti iwewe mashandiro ataita tese zvakanaka. Ini ndochikugadzirira kako kachidimbo saka nhasi ndakutengera huko. Matengera huko iwo? Ikai ndatoibika. Musaite mafanzizi. Anonzi mafanzizi kana kuti mafanzizi. Ndizvo ndataura kazvimwe chete zvokungonakidza vanhu mahara. Nekuda kungondifadza. Kuendeke chakunakidza mahara. Iwe ukaona munhu apromiswa imba indotadziwa huku. Ndokwatinomiramira kana Gringo. Zvishuwa. Iyi huku kuti pari kupiso. Aiwa pandakubikira gulashi chaiyo. Shuwa ndakutsvukira kwakaita. Ndiyako. Ini? Asi ndiri kurota here. Handisi. Ndiyako. So, sekuru zveshuwa-shuwa. Ndoidya iyi. Huku shamani. Oh, okay. It's Mbudziyadhura, uri kuita izvi muno? Wakatanga kupinda muno mukicheni rini?